paka ndapindira padoma pamangura pane musha una baba na mai nevana vanokwenda kuita ivo vana. Zimbabwe tiri kugara takatera sechimuti chedu kuzoshambadza kuti zvigwaya kwamuri nekuzivisa vamwe. Munogona kunge muri panext door musingazivi zvaitika panext door pamba penyu izvezvi, asi sechimuti togara kutokudzira kuti chaukai kumashure kwenyu muone zviriko nokuti ndokubasa kwacho. Zimbabwe pane musha une dzimba dzeraundi, dziri dzimba dzakapfirirwa neuswa. Baba naamai vakapinda mumba vakarara, vane vana vavo 4. Mangwana makuseni yangu yekumuka vanoziva kuti baba naamai kusaidi uku, baba vanoti kusaidi kuseri kwangu hakuna munhu, asi saidi rangu rina amai. Amai vanoti saidi iri hakuna munhu, kuseri kwangu kuna baba. Kureva kuti pakarara vanhu vangani? Vaviri. Baba vakumuka kuseni vakanzwa kuti mudzimai ari kudivi iri, but kudivi iri kune mumwe munhu arikoko. Vachimuka vari kunoti jira pfekeso kunodai so, vari kuona ibere rakarara pasaidi pavo. tika haina maiwe munozviziva muri yezimbabwe kuti nguva iyoyo chadzunda baba Miriam Peter Zulu zviri sei? Mumba umu manga mune vanhu vangani? Mamuna baba naamai 2. Imba yakamira sei? Imba ndeyeraundi. Dhori riripo rakamira sei? Dhori ripo because hakuna konenzi dhori kuti dhori rimwe ende imba yaisi hombe stereki. Okay. Dhori ripo toda kuti tidzokere. Rakavharwa. Idhori udzii. Chitseko here kana kuti ariko mazuvano aya esimbi aya. Aiwa. Dhori ripo ndere rudzii. Aiwa dhori riko noti chitseko. Asi aya emapuranga aya ari panogadzirwa nevanhu aya. But rakagadzirwa zvokuti kana huku kana vavhara haipinde. Ende vasati vamuka vakakiya. Ranga rakakiwa vasati vamuka. Okay. Saka bere rakabva kupi? Kuzobata kiya chona ndio imwe iyayi yekutoti dai nangwenda bere harina kuvhunduka, bere harina kumuka, harina kana kuchema. Kwakazoti vashevedza vanhu vauya, pakazoita 1 akakwira pamusoro pemba ndokufurunyura uswa ndokutora pfumo. Bere rakabayiwa nemunhu anga ari pamusoro pemba, ndiye akazobaya bere ndokuriuraya ari pamusoro pemba, ndobva rabudiswa. Rabudiswa. Vanhu vanga vatobuda kunze. Bere chibva rasara mukati. Harina kana action yakaita vanhu vaingofanira kumhanya nekungosvika kuti bere harina action yarakatora. Even parakabayiwa harina kuchema, harina kuita sei kusvikira rafa. So vanhu vari kubvunza kuti nai guys, ibere here 1 haricheme, harivhunduke, harina kutiza, 2 rakapinda nekupi. Dhoo ranga rakavhara. Mawindo anga akavhara. Plus mawindo edu edzimba dzatito rakaidzika ndeaya yekuti munongopinza ruoko kana kuti pinza ziso. Pamwe bere rakapinda nepakona pepe dhoo. Papa bati richienda kupi? Ropinda mumagumbeza ko zvaravinga. Mati ranga rakarara pai? Pasaidi so. Pasaidi kumurume rekumudzimai? Kumurume. Papa mublanketi kuizwa dzina kunzwa here kuti aya makusha ndinongokarara here mukupepuka ndumukunzwa kuti kundapakatiseida sangweji. 0718692244 tumiraika WhatsApp message ipapo. Amai 21 minutes past 11 ndiri kuona kana Mr. Munhu Ndarima, sales and marketing manager Mandombo, prominent Mandombo. Unopindirwa nedzi wondo mumusha. Munopindirwa nebereka. Unopindirwa nebere zvisho. Anofunga kuti kambudzika. Bere iro chikwambo chakashanduka. Vese murume nemukadzi vanozviziva. Ndinonzi Elisha Tapera ku Cape Town. Sei vateereri vari kuti chikwambo naibaba Isabel? Handizivi. Vanhu vanenge vachiziva zvinhu zvinomboitika saka vanozvitorera kubva pane chimwe chinhu chakamboitika chavakaona. Saka kana vanhu vachiti takaona gudo rikanzi bere, tikaona kamba takaona gudo rikanzi chikwambo, tikaona kamba ikanzi chikwambo, nyoka dzikanzi chikwambo. Saka chinonzi chikwambo chii chinonzi chikwambo? Chinonzi chikwambo. Bere mugumbeza. Murume uyo hana kutora mukadzi wemuridzi here. Ndinonzi Shockman Matono, the radio inspector pa Cranbourne. Hatina kubvunza ndorondo yemusha uyo. Pane vana 4 apa.
kana chisi chingarimwe chisingairacho musi wacharimwa vaisabheo hanzi bhinga inono bhinga inono icho chebere hanzi ngasavhunduka mukadzi wake okay icho chebere bhinga inono icho chebere ngasavhunduka mukadzi wake akakanga chinja zvinhu zvake pakadzoka kupatrol. Okay, ndini mai tafadzwa chinyama kubhinga asi ndiri kudema akakangana mukadzi wake akakangana kuchinja zvinhu zvake pakabva kupatrol. Mukadzi akakangana kuchinja but bere ranga riri kusaidi remurume wake. Vaisabheo baba B paHopley kanyemba nabhozho tsumu iya haisati ya expire yokuti anyumwa bere ndewake anyumwa bere nderake hanzi akanyumwa pandiani obviously ivo varidza tsumu iya KB nabhozho haisati yaita se ya expire yokuti anyumwa bere nderake ndi baba B paHopley. Inzwa Zimbabwe kune mwana mukomana ne12 years akaonekwa ari muchibage Manheru padhuze nepamwe pamba. Vanhu ndiwani wewe ndini uri kuitei? Ndiri kuzvibatsira. Kana ndikati ndiri kuzvibatsira ndikureva kuti aita pupu. Vanhu torai matochi mafoni dano laitaka kuno laita unoka mwana kakarwa action yechi yepupu. Tuone hapana pupu kochechi wakabata ishi wanike akatobata mapenzi echikadzi anokwera kuita 3 kumapenzi ndani rimwe ndira mama wangu saka ndinofamba nditora chi mapenzi. Mama ari kubvunza baro kuti ine ni mwana uyu ndomuisa mumaoko menyu tsvagai zvokuita naye nokuti nanchazivi ndotsika yake. Mwana anotaura mashoko achiti iye ndine munhu anondituma ndichinopa mapenzi aya ndiye anoziziva zvokuita. Taura munhu wacho mwana ari kunetsa. Izvo zvakazoonekwa muchabaona pachano more than 10 uzukwende hobho vanhu vachiona kuti indirangu indirani mai nhengi iri ndiri mwana wangu paEpworth apa. So akachengetwa but mwana uyu ane 12 years ari kuramba kutaura kuti inini ari kutumwa nani ende mapenzi aya akamaendesa kupi ende munhu ari kumutuma ndiani. Nyaya yakaendeswa kumapurisa kuti wakwanise kutaura naye. Vanhu vangasati vaenda kumapurisa vangachiti naamai ava totaura sei tiwirirane nechi naamai but amai vanhu vataura nyaya yekuti matauriro ari kuitwa naamai manje kuti toita sei kana amai vachitaura vachiti inini ndakundikana nemwana nyaya yakaitika kuEpworth kumaruva mukomana ane 15 years iye akabatwa kuruma 8 manheru ndo pakaonekwa ari muchibage ainewo mapenzi akamaunganidza. Asi amai vari kubvuma kuti mwana uyu ndo unhu hwake hatichazivi toita sei. So ndambozama kubata mai vachona havasi kudaira foni. Ndinzwa kuti kana mukati mimi kuvanhu mwana uyu onai zvokuita naye achitora zvipfeko zvevanhu maikwanisa kutora mwana uyu moenda nekuino munzvimbo imwe mutemo muchiratidza kuti ima amaika hamusi kugutsikana hamusi kuwirirana nezvikuitwa nechi nemwana kwemwana. Asi ndiani ari kutuma mwana? Ndiani ari kutuma mwana ipapo nokuti dai kwese kuenda nemunhu kumapurisa ndirika mwana uyu mapurisa anozivapo kuti matauriro nemwana vakwanise kutaura semu nenyaya yemwana akaonekwa kuOtaforce akambobuda nevana akaenda navo kwamachipisa. Mwana umwe achitaura kuti aiwa ndine kwandioendesa mwana ndine mudhara inini anonditirunza vana ndachiripa 50 cents achiripa madhora achipinda nevana mumba. Saka nyaya idzodzo manje vanogona kungoregera havana vadiki but izvo zvichitoitika. Baba Isabel munoziva kuti chipfeko chemukati chakakosha sei? Chakauraya zvakawanda. Ndiani ari kutuma mwana kunotora zvipfeko zvemukati ende munhu iye ari kuzvishandisei? 0713938538 paIsabel pane chiri kupisere chamakabatira kaZimbabwe hoza Friday hoza weekend hoza mpela vhiki. Icho kwadi muri yeZimbabwe rega ndingoreva ndingoti saidi rori sori zvenyu ndati ndikangodarika nekunzvimbo handingozodzokisa. Paka Karoi chiri kuti tani kukaroi muri yeZimbabwe kune nyaya ndoda kutaura panapa inorwadza inosuwisa. Pane paPlus pane vashandi vakati one day bosi wepo atori netractor inoendesa vanhu kumunda ichidzora vanhu kubva kumunda.
inotakura vanhu kuenda kumunda ichidzora vanhu kubva kumunda. Inzwa inyaya ndoda kutaura pana pamhuri yeZimbabwe yekuti kune vamwe vakuru vanongoti kana ndiri nebhosi ndiri kutaura chinhu ichi unototevedzera. Ukanzi pinda mumoto, pinda. Ukanzi enda mberi kwemoto achifamba, pinda. Ndiri kuzama kuti inini vashandi ava vanotakurwa netractor vachienda kumunda vachidzorwa netractor. Tractor iyi munhu anodriva tractor iyi anorwara chirwere chekudonha. Chipfari. Yes. Ndifunga mafits. Okay. But zviri kunetsa ndezvekuti munhu uyu anotaka kugwina dzimwe dzenguva achidriva moto tractor chobuda murodi yoenda musango. Hatisati tasangana nemunhu akuwara kana kudonhera kwaye mumuti, but munhu anofamba netractor iyi akatoiswa nemurungu kuti anofamba nadriver uyu akagara paMedguard anoti akatanga ndiye anozomhanya utsika mabhireki. Munhu iyeye anogona kudriver asi asiri anopiwa mota. Motokari iyi tractor ikanabuda murodi ikaenda musango yazomira, murume uyu anobviswa usumudzwa pamusoro apa nemunhu uyoyo woendeswa pasi wogwina woruma rurimi kusvika araiti ndiye anodzoriwa pasteering oendesa vanhu kubasa. Vanhu vakada kukomplena iwe kana usingade basa uchiona sokuti uyu haagoni kudriva ndiwe unogona, siya basa racho. Saka kuti vasiye basa zvakare ndo ravanoshanda, ndo pane mari yavo. So vari kuti Zimbabwe hatisati takuvara hedu, but maonero edu one day tinofa. Zvava nenguva yakareba sezvichiitika. Munhu uyu atori netime anari pabasa raanoita anongodriva chete. Dzimwe dzenguva anotorwara asati auya kana kuti anotorwara tichibva kumunda wotonzi right iko zvinozvo right ngachienda pasteering akudriva akuenda. Ana assistant anomubatsira kubata chidrive, anozomubatsira kana arwara nokutsika mabreki. Asi munhu iyeye anodriva kuti kuchapiwe mota tractor ari iye haapiwe, akangomirira kubatsiridza munhu iyeye. Panorimwe panoitwa nezvei papurazi apa? Panorimwa chibage, panorimwa foja, panorimwa zvinhu zvakawanda, patori nevashandi vakawanda. But tractor one iyoyo pane matractor ndiyo inoshandisa kutora vanhu kuchidzora, chinotora vanhu kuchidzora, driver ndiye. Zvaitika kanga nezvekuti murume uyu anotanga kurwara ari patrack. Atori nenguva achirwara, atori kuti vamwe vakatotize mabasa nekusiya nekutosvika kufa, but vamwe kuti hatikwanisi kusiya mabasa because isusu hatina kuchikoro kwatakaenda mabasa iwawa ndo atinochiita iwawo. Ukada kutaura unzi siya basa, dzimwe dzekushanda dzakawanda. Zimbabwe muri kuti kudini neichi? Kana ndisingakanganisi nyaya iyoyo yadriver akafanana naiyeye kuDarwendewo iriko futi. Kuna driver akadaro futi kuDarwendewo ndichaitsvaka yakambouya. Okay, 21 minutes to 12. Musakanganwe kuti nhasi iFriday unogona kubheja mari ukawina mari. Bheja magrini uwine mari. Ndine nyaya mhuri yeZimbabwe inoda kuti ibatsirwe. Nyaya iyi iri kunzvimbo yekuChimanimani, kwaChipi Mutambara, Sabhuku kuretu. Kana ndichitaura nyaya ndinzwisisei. Nyaya iri kuChimanimani, Chipi Mutambara, Sabhuku kuretu. Nzvimbo ine murume akarora mukadzi wake achibvagara semhuri. Kune muroora akafira mumba. Akafira mumba mushure mekungorwarawo kana kuti pane zvaitika zvatisina kutsoka zvakadzikarara, but yatiri kudzingirira ndo nyaya yavo nekuti rufu mutongo waMwari. Ichokwadi muroora afira mumba, vanhu vakaudza mapurisa vakauya vakatora mutumbi ukaendeswa kumochwari. Vaendesa mutumbi kumochwari, ava vachibva vakaenda shoko kuhama dzemukadzi. Hama dzemukadzi dzinobva munzvimbo yekuhwedza. Apo rufu ruri kupi kuChimanimani? Kufa kumusha kwakaberekwa mukadzi uyu, hwedza, chigondo. Madzibaba Simba ndirika kuchawa. Aiwa, chawa abve kuhwedza anobva kwachiwota. But kuchigondo ni kwa mdhara wangu ka, kwa mdhara dire. Kwa mdhara dire ndirika. Right. Zvadaro muri yeZimbabwe.
vakaendesa mutumbi mapurisa Okay. kumochwari. Right. Mutumbi waendeswa kumochwari. Vakawirira mune zvakanaka zvikanzi hazve postmortem munhu ngaite sei ngavigwe. Mutumbi uchibva wadzorwa pamba. Mutumbi wakadzoka pamba musi wa 21 Zimbabwe. Mwedzi 21 February. February. Okay. Mutumbi wadzoka pamba. Guva ndobva racherwa. Kofini ichibva yatengwa. Iyi gadzirire kuti murora aite sei mutumbi uite sei uchengetwe. Vari pakati pekuda kumira nauchengeta mapurisa paka vabva vapindira. Mapurisa basa ravo kutsvaga zviri kuitika. Yes. Ndo basa ravo. Vakomana vemakepi, vakomana vemabhandi havagare pasi chikodzero ndikubasa kwavakaendarwa. Azviitika. Gara ipapo. Yes. Gara ipapo. Ndizvo. Kuti sikojatika. Zvikangosaviga mutumbi. Savika mutumbi. Savika mutumbi. Yes. Hey. Zvadaro. Chakaitika ndechekuti mutumbi wakabva watakurwa. Kuseka namuri gari yati utara nerufu mngoma KB. Ndobva watakurwa mutumbi. Ane wake anotofa naye. Ane wake anotofa naye. Anotoona naye. Izwa muri yeZimbabwe. Mutumbi wakabva mapurisa vakasvika pamariro vachiti kudini? Vachiti tine nyaya tiri kunzwa kuti rufu rwemunhu anogona kunge akapondwa. Saka takutora munhu utumbi uyu unofanira kuendera kuchi kumochwari unoitwa postmortem. Ndizvozvo Anditika ndobva wadzokera nemutumbi pamba paguva ranga racherwa. Okay. Pamba pakofini ndobva rasiva riripo. Ko mutumbi wangu siri mukofini here? Papa mapurisa vakatakura neravo. Okay. Rakanga ratengwa rerekasara pamba. Zvadaro muri yeZimbabwe ndobva panoitwa postmortem. Ndichitaura nehama dzekwakarorwa murume uya mukadzi uyu akafa. Dzinoti idzo postmortem inobudisa result yekuti mufi panga paine BP 1 2 akadefaulta mapiritsi. Okay. Pane mapiritsi aimwa akagumire parodi asina kuzopedzisa kumwa. Ndo zvabuda kupi kupostmortem. Hama dzemukadzi vane zvavakatotaura kuti da kuripwa yenyaya yemombe ndokubva vapiwa. Vachibva varipwa kudaro vachibva kupostmortem. Hama dzemukadzi ndokubva dzatora mutumbi hakadzi kanaka kuwedza kuya kwakacherwa guva kuya kune kofini ndobva zvasara zvakadaro kutaura kuti kwatiri kuita mutumbi wakatovigwa kuwedza kofini neguva zvakashama zviri kwachifu Mutambara kuchimani-mani. Ava vakanyarara vari kufonera vanatezvara toita sei ko mutumbi wafanira kuvigwa ende kune kuguva murizoti rakacherwa toita sei vanatezvara uchiedza kuti zvedu isusu nemwana wedu takatoviga takapedzeswa tisiizvi nyiko toita sei ko vanatezvara sei vakazotora mutumbi vachienda nawo kupi kuhwedza? Anditi mwana anga akaroorwa iroyo akaroorwa aifanira kuvigwa kuchimani-mani. Saka ipapo manje avo vari kuti tingogere izvo zvine guva rakashama tigere nekofini ratakatarisa riri mumba macho zvakare memukadzi uyu hamuna kutsvairwa. Chivanhu chinoti varipo hama dzinofanira sei kutsvaira. Vari kuti Zimbabwe tibatsireiwo toita sei guva kubva musi wa 21 rakashamira nyika kofini kubva musi iwowo ringori mumba. Vanatezvara tikataura navo vanoti zvedu takapedza. Ko vakuru venharaunda vari kuti kudini? Ipapo ngoma KB vakangonyararawo vaiva nenyaya idzodzo. Vakuwasha vakaenda here kuna Sabhuku, vakaenda here kuna Mambo, vakati ndo mamiriro akaita nyaya. Pandisiri kuziva ndi kuna Sabhuku na Mambo but Sabhuku nomvillage makeka aritozviziva Sabhuku izvo kuti kune guva rakashama. But akanyararawo Ayuka pati Sabhuku anofanira mutungamiri ko. Anofanira kutora nyaya anofanira kupiwa nyaya. But oneka mukoma KB kubva musi wa 21 nanhasi nyaya iri muvillage make dai yeuraya vanhu dai village yakapera. But iwo vakuwasha vanodi kuenda kwa Sabhuku. Ndo patisingazivi kuti vakamirirei. Vanodi kuenda kwa Mambo kuti baba tauya nenyaya yedu takashayikirwa munozviziva vanga vaendesere mhere kwa Sabhuku nekwa Mambo. Obviously kana mafiwa muvillage mhere dzinoenda. Alright. Hakuna munhu anochemwa munzvimbo pasina kuendeswa chii pasina kuendeswa mhere. Okay. Takafirwa munozviziva asi mutumbi wakazotorwa pachifungidzwa pane chikiribiri chakaitika pamufi vakaenda kupostmortem asi vanatezvara vakazotora mutumbi vakaenda nawo kupi kuhwedza. Isu tanga tachera guva tanga tatenga kofini ende pakatengwa guva pacherwa guva nekofini vana baba vacho vatoripo vese vakamirira kuti takuita sei takuviga polisi ichibva yasvikira munhu wese aripo vekumukadzi nevekumurume ko wai vachizobva kupostmortem vakakoneka kupi kuwedza. Mukuwasha akaendere pakaradzikwa mudzimai wake ana anga nemhuri yakakura sei? Funga ngani vana 2
Okay, regai tizonzwa vadiwa vateerere kuti vanoti kudini kubudikidza neichi chehwedza batanidzire chimanimani. Paidzai chimwe icho kwadi muri yeZimbabwe kune vakawanda vari kungoti bhosho chepachimani-mani. No, ndiregerere ndichakupai chepachimanimani mangwana. aiwa ko andini mataure mune update saka chiyani pane paesara mbicha baba Isabel but still chandiri kuya nacho fembera chiri kubva upe muzokoro gokwe mukufamba kwedu tiri masiaiti tiri matikitifa tiri masiaiti tiri matikitifa mukufamba kwedu tiri masiaiti tiri matikitifa tiri masiaiti tiri baba pakufamba kwedu tiri masiaiti tiri matikitifa tiri masiaiti reporting to the jani akataka kupita padangadzweni Leviticus akatevera kuziva pakuna kandiani Nicodemus akazotevera ndianiko Simon Peter pakupedzesera Mother Mary piorota afana tusipekeshana mturaira jumanja wakachiwemba kemenige sipiditi horomaiti dainyoroshiwiri pinfo wakachwem sipiniti horomaiti dainyoroshu akeroshu oiri rigiti vu sudzurani chapagokwe icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufafadzane kutsudza tutika matima nawasenyika ino paka gokwe masakadza chinosuwisa chinorwadza muri yeZimbabwe. Kune murume akaroora mukadzi wake ndokubva vagara vese mukadzi achibva aita pamuviri nemukadzi uyu nemurume uyu vaigara vakanetsana murume aisvika pakuti izvo unofunga kuti handizvizivi kuti mimba isi yangu time kuti kunenge kuri kutsama kusvikira mwana azvarwa murume aigara achingotaura nyaya iyoyo yekungoti mwana asi wangu kusvikira azotama kuenda pane imwe nzvimbo. Murume paakasvika iye pekupisa mwana neplastic paper. Mwana angari mwanai, mwana musikana, mwana mudika changozvarwa ngachitori pazamo. So murume uyu akazotora mwana achibva ambogara naye kwenguva, amai vachiita basa. Amai vakanzwa vakungoshedzwa kunzi mwana ndangoona tanga kupera simba, akutobuda furo. Mwana achibva naye kuchipatara, mwana achibva afa. Vachibva tanga kugara vesisa izvozvo. Saka murume izvozvo akugara achitaura nyaya yekuti unozviziva kuti wandoda ndiwe. Mwana uya ndini ndakamuisira mushonga nenyaya yekuti ndaiziva kuti asi mwana wangu. Iko zvino zvakare zvakuti akufamba achiti iye mukufamba kwangu ndiri kuzviziva kuti ndakakanganisa mwana uyo anga ari wangu, asi akabuda pachena kumukadzi kuti mwana uyo ndini ndakauraya nenyaya yekuti ndaifunga kuti asi mwana wangu. Baba Isabel, muri kuti kudini? Murume akauraya mwana nenyaya yekunisana nemukadzi kubva iri mimba achiti haasi mwana wangu, kusvikira azopisa mwana nemaplastic paper, kusvikira azoisira mwana poison. Iko zvinozvi mwana afa akuti mukadzi wangu sori zvako ndakauraya mwana uyu ndisingazive kuti mwana wangu. Apo mukadzi asati aripota ari kuti murume ndinaye but ndibatsire weZimbabwe pakadai so apa ndoita sei. Okay, chaipa kuti murume ataura mashoko yekuti ndinoziva kuti mwana hasi wangu chii? Vakangonetsana chete, ende pakunetsana kwacho ndichivabvunza hapana kunetsana kana nenyaya yekuti mukadzi anza nechikomba anda sei. Zvazvongoti vari pamba vari kunetsana ndofunga unokosera kubika here. Nyaya dzekungonetsana dzisinini nyaya yekupomera mukadzi uta nechikomba ndozvainetsana nemukadzi, ndopaishedza chinzi uri kundishandisa mwana uyu hasi wangu. Asi mwana uyu azopedza kufa zvakare ndiye akazobuda pachena ega achiti izvo unozviziva here kuti ndakakanganisa mukufamba kwangu ndazviona kuti ndakauraya mwana wangu ndichifunga kuti haasi mwana wangu. Achibuda kumukadzi, mukadzi ari kuti murume akwanisa kundiudza ega kuti ndo zvakaitika ndiye akauraya mwana, nokuti akangondishedza achiti uyaone zvakuita mwana akupera simba, mwana akubuda furo, mwana achienda kuhospital achinzi poison, but mwana kuti vazoita isira poison ndiani havasi kuziva. Okay, so mwana pakanzi ipoison kuchipatara, nyaya haina kuendeswa here kumapurisa kuti paitwe ma-investigations kuti poison? Nyaya yakapinda kumapurisa zvese but kutsvakidzwa kwemwana zvokuti mwana munhu anomboenda achitamba kune vamwe achidzoka. Anga akura sei mwana uyu? Mwana ari pasi pe 3 years.
3 years akatanga apiswa nemaplastic atanga piswa nemaplastic pai maoko achibva azoiswa poison azoiswa poison mashoko aya akubuda mushure mekunge baba vacho vakutaura izvezvi kuti ndini ndakauraya mwana ndakamisira poison sori mudzimai ndichifunga kuti mwana hasi wangu waziva sei anongoti ndine zvandikaita kuti ndizive kuti mwana angari wangu so ndiani aunza nyaya mukadzi muridzi wemwana ari kuti kudini ndiye ari kuti Zimbabwe ndibatsire handichazivi ndorarama sei ndoita sei kana murume achikwanisa kundiudza ega kuti ndozvaakaita ndofanira kuita sei mwana wangu akafa mudzimai ada kubatsirwa hapana wati ataura naye okay 0713938538 0713938538 kana 0789600748 tisati katapinda muchitoro regai timbonzwa kuti pamwe Solomio inogona akakupinda timbonzwa kuti vanoiziva here nyaya yemwanasikana uyu akaenda kunonamatirwa pamba papasa wechidiki akazodzoka achiti ndiri kufuna nyoka yangu amai unoita seiko pakadaro okay mukufamba kwedu tiri masiaiti tiri matikitifa tiri masiaiti tiri matikitifa mukufamba kwedu tiri masiaiti tiri matikitifa tiri masiaiti tiri matikitifa kufamba kwedu paita munango wagwatika sorry baba Isabel amene zviri kuita nhare dzenyu imi kungodyiwa kweManchester United nhare dzakutonetsa nyaya iri kuda kunetsa pandepi kai ipi ndeyekatambo kai ndeyekatambo kepa Solomio okay rega timboedza 0713938538 kana 0789600748 ona manetsero adziri kupapa Isabel fafaidzai chimwe nthawe dziri kudiyana ichokwadi muri yeZimbabwe ndirimo ndiri mukati mekufamba mukati mekufafadza nekutsudzura muri yeZimbabwe nyaya ndoda kutaura panapa inyaya inosuwisa inyaya inorwadza nokuti ine rufu nekufa kwevanhu pakati yaita rufu zvakare kutora kuviga munhu kuri kunetsa uye zvive mwanhu vanhu vachitosvika kumira nokugara parufu chii chaitika nyaya iyi yakaitika kubhinga muri yeZimbabwe nyaya yaitika kubhinga inyaya yekuti izvo zvakaitika ndezvekuti kuna baba vakarwara but marwariro avakaita vakamborwara mazuva apera awo varwara mazuva apera vachibva vazopika kutanga kufamba zvakare kuita zvinhu zvavo munde zvakanaka kusvikira vamunhu ari right asi baba zvakaitika ndezvekuti ivo pachavo vakazofa vari munhu akasimba kwete kurwara kwakamboita pakutanga nekuti zvanga zvava nemwedzi varwara vakatora mwedzi yakawanda vakarara vachibva vazomuka asi vamuka kudaro baba ava vakazofa nenzira yekurohwa nemheni vari pamba pavo nemheni kuchinaya okay right kwanaya vakarohwa nemheni varohwa nemheni pamba panga pane vanhu vakawanda but vana vakabudiswa mumba nemadzimai nevaini vanga vari pamba vese vakaendeswa panze but munhu akarohwa mumwe chete anova ndiwo baba but havana kufa vakararama zuva iroro vararama kudaro kune vanhu vakashemedzwa kuti vazovabatsira mheni iyo zvakare aina kuita 2 days ichibva yadzoka zvakare ichibva yarohwa baba vachibva vafa 2 times varohwa kudaro mukoma KB vanhu vari parufu vachichema panga pasingagariki pamba pakabva parohwa zvakare muti uri pamba ipapo nemheni zvakaita kuti vanhu vatye kugara parufu vachiti panapa panogarika iri papa apa pakazorohwa muti nemheni pamba apa panga pasina mvura yakawanda sezvo kungoti makore toenda kudenga mheni ichibva torohwa vanhu vakaenda kudzimba dzavo pakaita madzisaura nevazukuru vakatanga kupopotera but vaipopotera mukoma KB ipapo vakati kuhama dzemunhu uyu isu kumira pa tichipopotera kumunhu uyu tinotoda mombe ndokuti tinogona zvakare kutorohwa nemheni vaitotya vakaita zviye zvodoti garai maudza hama dzedu kuti zvatiri kutaura nezvatiri kuita panapa izvi zvinoda mheni vachibva ita zvinhu izvo saka ivo zvavakaita vazukuru nehama idzi ndo vakatozonzi imimi zvinokwanisa here kuti mutakure munhu mumuendese kune imwe phala ambokwanisa kuendeswa ikoko muone kuti zvinhu zviri kuitika panapa zvakamira sei nokuti kana zvakadai so munogona kutochera guva panapa muri mega vanhu vanosvika kuita pano mutumbi wakatakurwa mukoma KB ndofoendeswa kumochari waendeswa murochari vachibva vatanga kufamba vari ikoko mukoma KB ndobva kwarohwa zvakare imwe imba ipapo masipesari rimwe kona rikatoonekwa kuti imvura iri kurova iyi vachibva vatanga kufamba vachiti ngatifambei vafamba vachibva vanzi zvatiri kuona panapa dambudziko nderekuti mheni yatiri kuona panapa isusu itori yemurume akafa uyu iye nyakurohwa nemheni ndiye angachinzi ndiye muridzi wemheni ndiye anga ane mheni
but akatumira mheni mushure mekurwara nguva yakareba ndokuziva munhu ari kukonzera kurwara kwake ndokubva atumirwa mheni atumira mheni kwaakatumira mheni kwakasimba mheni ichibva yadzorwa mheni kudzorwa kwayakaita ichibva yadzorwa pano zvino munhu akarova mheni uko haasi kumira haasati amira so mheni yake njeri kuramba ichiputika pamba apa iri kungodzokera imbaba apa back to sender saka zvamungaita imimi ndezvekuti imimi tsvakai munhu anoziva nezvinhu izvi akwanise kuziva kuti kana mheni yadai sofanira kuti wasei kana dai maiziva murume uyu pane kwaanotoenda iye kunosimbiswa pamusoro pemheni idzi kuti zvinhu zvimire izvo nokuti tiri kuona patori nemakuva apa ndaona vanhu vakawanda vari apa achida kuviga munhu vanhu varohwa nemheni vakawanda vachibva kutsvaga munhu but munhu vakatsvaga vakati shamari yangu kana uchiita zvinhu izvi tinoda kwa 3 days uri pamba apa toona kuti zvechokwadi zviri kuitika zvadarika here munhu vakazoshevedza akati zvechokwadi mheni dzitoripo pamba ndiri kutoona mumba memunhu uyu panogara mheni idzi endi kwadziri kubva dzichirova pamba hadzisi kubva kure dziri kutobva mumba imomo madziri kubva umo so mukadzi wepamba apa akapedzisira kuti achida kugara pano nokutoti kwanzi akazotaura mashoko ekuti pese paizorohwa pamba nemheni aitaka kunzwa kunhuhwa kwemoto sokuti pane chinhu chiri kutsva time mheni yorohwa kana kutonzwa kuti mumba pane chiri kushinyira but kutsvaka chiri kushinyira aichishayirwa so munhu akazobatsira akati ndiri kukumbira mhuri dzese mubve pano mende kutogara vamwe ini ndichagara pamba apa kwe3 days but akabva arara 1 day achibva kuti chidzokai zvenyu nokuti mheni dzacho ndadziona padziri ende ndadzitora ndobva ataura chibhegi chimwe chaiti kwanzi mubhegi umu vanhu tarisai vanhu vakaramba hamukobakembi vanhu vakaramba kutarisa vakati musadaro isu hatitarise mhuri yezimbabwe ndiri kukumbira nyaya yekubhinga yekuti pane vanhu munhu akavigwa paine vanhu kwenda kuita 11 yes ndo vakachera guva nekuviga munhu hama neukama vanhu vakamira mheni dzinorova vanhu mheni dzinorova vanhu especially vanenge vachida kubata zvinhu zvisiri zvavo yes baba Isabelo baba Isabelo unoziva zvinorwadza mukomakei zvinorwadza ndinokureva nhema mukatarisa nyaya iyi kune vanhu vari kutamba nezvisina kunaka mukavatarisa vanhu iyevo pachavo kuti iye pachake akazofa ndiye akatanga ida kutumira mheni ichibva yadzorwa kudaro ndo yange yakungoramba ichingoputika ipapo saka iko zvinozvo munhu akazoenda apa akabva aita sei akabva atora mheni idzi ndiye akazoshedza vanhu kuti vavige but vanhu ipapo vakaenda ipapo vakasvika kunoviga vanhu gari munzvimbo nedzimwe hama hadzina kutoenda ipapa vachibva vanhu vaita sei vaviga munhu akaita 3 days aripo ndikuita 3 days zvakare after aviga but iko zvinozvo mukadzi nevana vakadzokera pamba nezuro ranga riri zuva rechi4 kubva mubatsira aita sei abvapo saka hatizivi kuti kozvino kufamba kwenguva pane zviri kuitika here ndambenge ndichitaura namai vepamba apa vachishevedzera kuti ndiri kugara hangu but handina kutsikama handina kugatsikana zvakazivikanwa here kuti kwanga kwatumirwa mheni ndokupi no ivo vari pachavo vari kuziva zvakaitika but kuzvidudzira kuvanhu havasi kuziva kuti kwangatumirwa mheni ivo vari kuti kwaye vakazoziva nemarondedzero vakaita kuti murume wenyu ane chekuita nemunhu akambodai akadai so nyaya dzacho padzakabuda vakabva vatoziva kuti ndivakadinenge chibhegi chakatorwa ichi changa chine mheni ngani no akamutira kuti ndo chibhegi chine mheni handizivi kuti mheni dzinoita mazuva here kana kuwanda kwadzo takakuudzai kuti mabhegi akadai ndiwo atinenge chida kuona pachanel kaya anenge ane mheni acho ndandafunga kuti muti nini ndivhure papa pane zvekutamba nazvo mazuva ano muri kukwata mazuva ano muri kutya ndiri kuchengetedza basa munochongoenda ndiri kuchengetedza basa baba basa ripira muri kuchengetedza nekuti vateereri vanenge vachida kuona zvimabhegi zvacho ka izvozvo mangwana oda kuona dzimwe mangwana oda kudza dzimwe nyaya haisi nyaya yekupedzesa 18 minutes to 12 ndio pafika nthawi pali manje ndiri kuona ka boss Chineke vakachibata chimuti kuti dzvi variko kupras uko ari kuita kuwedzenga ng'ombe ayo Chelsea yakawina nezero hanzi musafambe usiku mabhinya amuka mandisirawo chiropa
makatozo zvemukati zviya zvekunze ndazvijaira todawo zvemukati muinazim paka epwethi epatoni pake mamukaseka constable gwena nango ndikodarika ikoko munext door wamainosa uko inzwa iZimbabwe kune mwana mukomana ne12 years akaonekwa ari muchibage Manheru padhuze nepamwe pamba. Vanhu ndiwani wewe ndini uri kuitei? Ndiri kuzvibatsira. Kana ndikati ndiri kuzvibatsira ndikureva kuti aita pupu. Vanhu torai matochi mafoni dano laitaka kuno laita kuno kamana kakarwa action yechi yepupu. Tone hapana pupu. Kochechi wakabateshi wanike akatobata mapenzi echikadzi anokwera kuta 3 kumapenzi ndani ndimo ndira mama wangu saka ndinofamba ndichora chi mapenzi. Mama ari kubvunza balo kuti ine mwana uyu ndomuisa mumaoko menyu tsvakai zvokuita naye nokuti nandichazivi ndotsika yake. Mwana anotaura mashoko achiti iye ndine munhu anondituma ndichinomba mapenzi aya ndiye anoziziva zvokuita. Taura munhu wacho mwana ari kunetsa. Izvi zvakazoonekwa muchabaona pachano more than 10 uzukwende hobho vanhu vachiona kuti indirangu indirani mai nhengi izvi ndiri mwana wangu paepweth apa. So akachengetwa but mwana uyu ane 12 years ari kuramba kutaura kuti inini ari kutumwa nani ende mapenzi aya akamaendesa kupi ende munhu ari kumutuma ndiani. Nyaya yakaendeswa kumapurisa kuti wakwanise kutaura naye. Vanhu vangasati vaenda kumapurisa vangachiti naamai ava totaura sei tiwirirane nechi naamai but amai vanhu votaura nyaya yekuti mataurirwo ari kuitwa naamai manje kuti toita sei kana amai vachitaura vachiti inini ndakundikana nemwana nyaya yakaitika kuepweth kumaruva mukomana ne 15 years iye akabatwa kuruma 8 manheru ndopakaonekwa ari muchibage ainewo mapenzi akamaunganidza. Asi amai vari kubvuma kuti mwana uyu ndo unhu hwake hatichazii toita sei. So ndambozama kubata mai vachona havasi kudaira foni. Ndinzwa ukuthi kana mukati mimi kuvanhu mwana uyu onai zvokuita naye achitora zvipfeko zvevanhu maikwanisa kutora mwana uyu moenda nekuno munzvimbo imwe mutemo muchiratidza kuti imi amaika hamusi kugutsikana hamusi kuwirirana nezvikuitwa nechi nemwana kwemwana. Asi ndiani ari kutuma mwana ipapo nokuti dai kwanise kuenda nemunhu kumapurisa ndiriga mwana uyu mapurisa anozivapo kuti matauriro nemwana vakwanise kutaura semu nenyaya yemwana akaonekwa kuota force akambobuda nevana akaenda navo kwamachipisa. Mwana umwe achitaura kuti aiwa ndine kwandioendesa mwana ndine mudhara inini anonditirgunza vana ndachiripa 50 cents achiripa madhora achipinda nevana mumba. Saka nyaya idzodzo manje vanogona kungoregera kuti havana vadiki but izvi zvichitoitika. Baba Isabel munoziva kuti chipfeko chemukati chakakosha sei? Chakauraya zvakawanda. Ndiani ari kutuma mwana kunotora zvipfeko zvemukati ende munhu iye ari kuzvishandisei? 0713938538 0713938538. Baba Isabel mune update yekuchegutu satapinda kamuseo 1 electronics pure quality no deception. Zimbabwe nyaya yandakataura yekuchegutu yemurume akagara mune imwe nzvimbo iri kuchegutu ndokubva azotama achienda kune imwe nzvimbo iri 100 kilometers kubva panzvimbo iyoyo. Asi kunzvimbo kwaakabva akasiya vabereki vake vari ikoko akaita plot rake ari ikoko ane mombe dzake dzinodarika 60 to 70 dziri ikoko. Kwaakabva uko munzvimbo maigara baba vake mune murume akabirwa mombe ikaita 7 months mombe isingawanikwe. Apo mudanga manga mune mombe ziri kuona kuita 10 mombe idzi dzanga dziri mombe hombe dzikawanda 8 pamwe chete ne2 zvivana. Asi zvadaro mhuri yeZimbabwe kuchibva kwazoita sei kuchibva kwazo kuti mombe iyi yakaita sei mombe yakabiwa ende munoziva vanoba mombe vavengi ndizvozvo vanhu vasina kudaka vanofana kusungwa si chakazoitika chegutu. Alright. Zvadaro mhuri yeZimbabwe murume uyu mombe payakashayikwa amene kuti iye akaitawo nezvei. Murume anova ndiye akaba mombe akazouya kumuridzi wemombe nemombe yake achiti ndauya mombe yenyu ndii ndakanga ndinayo kana mukati ndakaba handizvirambi chikonzero mombe ndii ndange ndinayo. Asi kana muchida kubhadharwa tinogona kutokuisira mombe pamusoro kana kuti kana imwe mari. Asi ndaikumbirawo kuti nemiwo
pane zvandoda kukumbira mundibatsirewo. Zvikandibatsirwa nei kuti dzanguwo mombe dzidzoke. Nokuti zvakaitika ndezvekuti mudanga umo pakati kuti azodzoka nemombe iyi, paakaisa mombe iyi, mombe dzakauya dzakawanda dzaiungana kunze kwedanga dzichishema dziriko ikoko dzichitenderera. Zvakaita day 1 day 2 veki 3 mombe mangwana makuseni dzakamuka mombe dziya dzinouya dzichishema dziri kunze kwedanga dzisipo, dzake mudanga dzisimo, but mudanga makasara mune mombe 1 iyoyo yakanga aba kunzvimbo yakagara nevabereki vake. Kusvikira azoenda nemombe iyi. Aenda nemombe iyi muri yeZimbabwe. Akabaya vakasvika vakati nguva yandakatsvaga mombe neyandakataura ndakaenda kumapurisa ndikaripota zvese, asi ini nemupfungwa dzangu andichisina basa nemombe iyi. Akaunganidza masabu nomongari pane nzvimbo zvikanzi iwewe inzwa zvitaura murume uyu ari kuti iye panyaya yemombe iyi haana chachada kuti sei, asi iwewe kana une zviri kukunetsa chienda iwewe kumapurisa wondovaudza kuti ndakaba mombe, asi mombe iyi ndauya zvangu, muridzi wemombe ari kuramba mombe, totangira ipapo ouya nemapurisa. Akabva pambapa achiti iye chiri china chapera ichi, achiti ndakuenda kumapurisa. Paakaenda kumapurisa haana kudzoka kusvikira nezuro mukadzi wake pamba paari kugara pano paploti pari kuita zvakawanda, ari mukati mekutendera baba pakamuka kuseni. Akati baba wamuka kumbonoona nguruve, kunoona huku, sezvo pachitiwa zvakawanda nekutenderera muploti zvavanoita nguva dzese. Akaona asina kudzoka, paakazomuka akatovaona baba vakazviyenga pasi pemumwe muti uipo paploti, vakazvisungirira. Right, mapurisa akazodanha akatora munhu mukoma KB. Zvakazoitika mukoma KB patiataura paye taitori kumashure nezvimwe. Daniel Shiwiri Binifo wakachwemba communication. Reporting to the angel. Mbavaiwe Zimbabwe. Mombe anditi yakabva yanzi mombe isari pano, kana wafunga zvekuisiya uchienda kumapurisa isiye mudanga riko baba vako vabereki vako ndobva aisiya ikoko. Aisiya ikoko mukoma KB yakatunga mombe dzikaunda 2 mombe 2 dzichitungwa zvokubayiwa zvokudonha pasi mombe dzichifa dzababa ke dziri mudanga. Vazama kurapa mombe uzama mombe but mombe dzo dzakafa. Nhasi uno kuseni pamuka pane imwe mombe yakafa iri padanga ipapo yavasingaziri, asi mombe iya ichirimo mudanga. Mombe iyo ichirimo mudanga. So zvakuita manje mombeka iyo pachayo aichapindi mudanga. Mombe dzepamba apa adzichapindi mudanga, dzakutenderera kunze. Iyo ndiyo yagara pai mudanga, ndiyo yagara mudanga, kusanganisira 1 yamuka yakafa nhasi. Vari kuti mombe yakafa iyi havasi kuziva kuti ndeyani. Vari kubvunza munzvimbo mavanogara mombe havasi kuti ndeyani. So ivo vati takuda kubvunza mukadzi wemurume uyu nokuti mutumbi wakaendeswa kumuchari. Vana kubvunza mukadzi kuti mombe iyi pamombe dzanga dziri mudanga mavo dzaanoziva auya aone mombe iyi kuti haisi yedzimwe dzedzimwe mombe here dzakatiza mudanga muya dzisiri kuwanikwa. Kwanzi murume abva ati handikwanisi kuuya. Pakazvisungirira murume uyu mbavha iyi. Yes. Haina here kusiya katsamba muhomwe. Hapana kana tsamba yakasara kana chinhu chakasara ipapo, hapana. Postmortem yaitwa aisati hasati avigwa. Beukama vachirungura senge kuti tsika kuti kwanzi chicha tingatanga here kugadzirisa kuita postmortem kana kucherera munhu pasi tisati tapedza. Dai takwanisa kuti tipedze nezvemombe yakasiyiwa panapa iyi. Tikapedza nyaya iyi tozoviga munhu nokuti tiri kufunga isisi kuti kufa kwemunhu uyu kune chokuita neizvi. So muroora akutosvikawo kuenda ikoko achiti kana mombe iri ikoko handikwanisi kusvika ikoko. Kupapa Isabel fafaidzai chimwe nthawe dziri kudiyana. Ichokwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekufafadza nekutsudzura. Muri yeZimbabwe nyaya ndoda kutaura panapa inyaya inosuwisa, inyaya inorwadza nokuti ine rufu nekufa kwevanhu pakati. Yaita rufu zvakare kutora kuviga munhu kuri kunetsa uyezve vamwe vanhu vachitosvika kumira nokugara parufu. Chii chaitika? Nyaya iyi yakaitika kubhinga muri yeZimbabwe. Nyaya yaitika kubhinga inyaya yekuti izvo zvakaitika ndezvekuti kuna baba vakarwara, but marwarire avakaita vakamborwara mazuva apera awo, varwara mazuva apera vachibva vazopika kutanga kufamba zvakare kuita zvinhu zvavo bunde zvakanaka kusvikira vamunhu ari right. Asi baba zvakaitika ndezvekuti ivo pachavo vakazofa vari munhu akasimba, kwete kurwara kwakamboita pakutanga nekuti zvanga zvava nemwedzi varwara vakatora mwedzi yakawanda vakarara vachibva vazomuka. Asi vamuka kudaro baba ava vakazofa nenzira yekurohwa nemheni vari pamba pavo. Nemheni
kuchinaya Okay. right kwanaya vakarohwa nemheni varohwa nemheni pamba paka pane vanhu vakawanda but vana vakabudiswa mumba nemadzimai nevaini vanga vari pamba vese vakaendeswa panze but munhu akarohwa mumwe chete anova ndiwo baba but havana kufa vakararama zuva iroro vararama kudaro kune vanhu vakashevedzwa kuti vazovabatsira mheni iyo zvakare aina kuita 2 days ichibva yatsoka zvakare ichibva yarohwa baba vachibva vafa 2 times varohwa kudaro mukoma KB vanhu vari parufu vachichema panga pasingagariki pamba pakabva parohwa zvakare muti uri pamba ipapo nemheni zvakaita kuti vanhu vatye kugara parufu vachiti panapa panogarika iri papa apa pakazorohwa muti nemheni pamba apa panga pasina mvura yakawanda sezvingoti timakore toenda kudenga mheni ichibva torohwa vanhu vakaenda kudzimba dzavo pakaita madzisabura nevazukuru vakataka kupopotera but vaipopotera mukoma KB ipapo vakati kuhama dzemunhu uyu isu kumira pa tichipopotera kumunhu uyu tinotoda mombe ndokuti tinogona zvakare kutorohwa nemheni vaitotya vakaita zvese kuti garai maudza hama dzedu kuti zvatiri kuita nezvatiri kuita panapa izvi zvinoda mheni vachibva ita zvinhu izvozvo saka ivo zvavakaita vazukuru nehama idzi ndo vakatozonzi imimi zvinokwanisa here kuti mutakure munhu mumuendese kune imwe phala ambokwanisa kuendeswa ikoko muone kuti zvinhu zviri kuitika panapa zvakamira sei nokuti kana zvakadai so munogona kutochera guva panapa muri mega vanhu vanosvika kuita pano mutumbi wakatakurwa mukoma KB ndofoendeswa kumochari waendeswa murochare vachibva vatanga kufamba vari ikoko mukoma KB ndobva kwarohwa zvakare imwe imba ipapo masipesa ziri mukona rikatoonekwa kuti imvura iri kurova iyi vachibva vatanga kufamba vachiti ngatifambei vafamba vachibva vanzi zvatiri kuona panapa dambudziko nderekuti mheni yatiri kuona panapa isusu itori yemurume akafa uyu iye nyakurohwa nemheni ndiye angachinzi ndiye muridzi wemheni ndiye anga ane mheni but akatumira mheni mushure mekurwara nguva yakareba ndokuziva munhu ari kukonzera kurwara kwake ndokubva atumirwa mheni atumira mheni kwaakatumira mheni kwakasimba mheni ichibva yadzorwa mheni kudzorwa kwayakaita ichibva yadzorwa pano zvino munhu akarohwa mheni uko haasi kumira haasati amira so mheni yake njiri kuramba ichiputika pamba apa iri kudzokera ipamba apa back to sender saka zvamungaita imimi ndezvekuti imimi tsvakai munhu anoziva nezvinhu izvi akwanise kuziva kuti kana mheni yadai soifana kuti wasei kana dai maiziva murume uyu pane kwaanotoenda iye kunosimbiswa pamusoro pemheni idzi kuti zvinhu zvimirizvo nokuti tiri kuona patori nemakuva apa ndaona vanhu vakawanda vari apa chida kuviga munhu vanhu varohwa nemheni vakawanda vachibva kutsvaga munhu but munhu vakatsvaga vakati shamari yangu kana uchiita zvinhu izvi tinoda kwe3 days uri pamba apa toona kuti zvechokwadi zviri kuitika zvadarika here munhu vakazoshevedza akati zvechokwadi mheni dzitoripo pamba ndiri kutoona mumba memunhu uyu panogara mheni idzi endi kwadziri kubva dzichirova pamba hadzisi kubva kure dziri kutobva mumba imomo madziri kubva umu so mukadzi wepamba apa akapedzisira kuti achida kugara pano nokutoti kwanzi akazotaura mashoko ekuti pese paizorohwa pamba nemheni aitaka kunzwa kunhuhwa kwemoto sokuti pane chinhu chiri kutsva time mheni yorohwa kana kutonzwa kuti mumba pane chiri kushinyira but kutsvaka chiri kushinyira aichishayiwa so munhu akazobatsira akati ndiri kukumbira mhuri dzese mubve pano mende kuti kugara vamwe ini ndichagara pamba apa kwe3 days but akabva rara 1 day arara 1 day achibva kuti chidzokai zvenyu nokuti mheni dzacho ndadziona padziri ende ndadzitora ndobva ataura chibhegi chimwe chaiti kwanzi mubhegi umu vanhu tarisai vanhu vakaramba amukoma KB vanhu vakaramba kutarisa vakati musadaro isu hatitarise mhuri yeZimbabwe ndiri kukumbira nyaya yekubhinga yekuti pane vanhu munhu akavigwa paine vanhu kwenda kuita 11 yes ndo vakachera guva nekuviga munhu hama neukama vanhu vakamira mheni dzinorova vanhu mheni dzinorova vanhu especially vanenge vachida kubata zvinhu zvisiri zvavo yes baba Isabero baba Isabero unoziva zvinorwadza mukoma KB zvinorwadza ndinokureva nhema mukatarisa nyaya iyi kune vanhu vari kutamba nezvisina kunaka mukavatarisa vanhu iyevo pachavo kuti iye pachake akazofa ndiye akatanga ida kutumira mheni ichibva yadzorwa kudaro ndo yange yakuramba ichingoputika ipapo
ichikoputika ipapo. Saka iko zvinozvo munhu akazoenda apa akabva aita sei akabva atora meni idzi ndiye akazoshedza vanhu kuti vavige but vanhu ipapo vakaenda ipapo vakasvika kunoviga vanhu gari munzvimbo nedzimwe hama hadzina kutoenda ipapa vachibva vanhu vaita sei vaviga munhu akaita 3 days aripo ndikuita 3 days zvakare after aviga but iko zvinozvo mukadzi nevana vakadzokera pamba nezuro ranga riri zuva rechi4 kubva mubatsira aita sei abvapo. Saka atizivi kuti kozvino kufamba kwenguva pane zviri kuitika here. Ndambenge ndichitaura namai vepamba apa vachishevedzera kuti ndiri kugara hangu but handina kutsikama handina kugatsikana. Zvakazivikanwa here kuti kwanga kwatumirwa meni ndokupi? No, ivo vari pachavo vari kuziva zvakaitika but kuzvidudzira kuvanhu havasi kuziva kuti wangatumirwa meni. Ivo vari kuti kwaye vakazoziva nemarondedzero vakaita kuti murume wenyu ane chekuita nemunhu akambodai akadai so nyaya dzacho padzakabuda vakabva vatoziva kuti ndinenge. Chibhegi chakatorwa ichi changa chine meni ngani? No, akamutaura kuti ndo chibhegi chine meni. Handizivi kuti meni dzinoita mazuva here kana kuwanda kwadzo. Takakuudzai kuti babapati mabhegi akadai ndiwo atinenge chida kuona pachannel kaya anenge ane meni acho. Ndandafunga kuti muti nini ndivhure. Papa pane zvokutamba nazvo. Pane zvokutamba nazvo baba. Mazuva ano muri kukwata. Mazuva ano muri kutya. Ndiri kuchengetedza basa. Munochongoenda. Ndiri kuchengetedza basa baba. Mai. Basa ripi ramuri kuchengetedza? Nekuti vateereri vanenge vachida kuona mabhegi zvacho kayo izvozvo. Mangwana oda kuona dzimwe. Mangwana oda kudza dzimwe nyaya. Saka muri haisi nyaya yekupedzesa. 18 minutes to 12 ndio pafika nthawi pali manje ndiri kuona ka boss Chineke vakachibata chimuti kuti dzvi variko ku plus uko ari kuita kuwedzenga ng'ombe. Ayo Chelsea yakawina nezuro hanzi musafambe usiku mabhinya amuka. Mandisirewo chiropa. Makatozo zvakati zviya zvekunzeta zvijairi kudawo zvemukati muinazi. Update iri kuti kudini? Kune nyaya yekuti kune vamwe vari kuti mugadheni umu mune magetsi chaiwo magetsi chacho mune tambo dzemagetsi electricity supply authority. Ipapo pane vari kutaura vachiti magetsi toda kuti tizive kuti tambo dzemagetsi idzi masvikiro adzakaita mugadheni umu nokuti havasi mbavha chete vanopinda imomo kunogona kungoita vanodarikawo imomo. Ndichaitsvakurudza mukoma KB munhu uyu anogona kunge akarohwa nemagetsi. Tambo dzemagetsi mune magetsi arimo. Ko vanhu vanogona akakuisa magetsi akatenderedza kaimba wa ichokwadi ichocho. Asi pane paanobva zviri pamutemo. Ndo mashoko achiri kutenderera ipapo. Asi munhu akagogotswa nemagetsi. Saka mapurisa vakazotora mutumbi zvakatoonekwa nemapurisa kuti ndo zvinogona zvitorimo zvinotozikanwa vakaona kuti ndo zvamuri mugadheni. Regai tizonzwa kuti nyaya yacho inofamba sei. KB ndisati ndaenda kumberi ndichazotaura nyaya yechikoro chiri kutaura kuti iyo bhimu aite bhimu kana mwana wenyu anga achifanira kubhadharirwa nebhimu mari yese yasina kubhadhara yemubhadhari mubereki ainde kunobhadhara anozopiwa risiti yakanzi bhimu. Anzi mwana anofanira kubhadhara nebhimu haina kubhadhara saka uye muite sei mubhadhari vabhadhara wochipiwa risiti yakanzi bhimu. Risiti inenge iri pachikoro ipapo yakunzi bhimu asi yanzizvo chibhadhara iwawo nekuti bhimu haina kubhadhara asi uchipedza kubhadhara wopiwa risiti yakanzi bhimu. Pane utsotsi tiri kutsvaka. Ndobvapo pane chikoro chiri kuchemwa nevabereki chiri kunyanga boarding school. Mukoma KB mukatarisa mari dziri kugara bhadhara vabereki nezvakaita chikoro ichocho pasi apa kutsikapa kana mvura ikanayi ipapo nofunga unotora mabhafu kuchera kukupa mvura mateuzi akakwatuka makomba mawindo madoors akapwanyika mawindo akapwanyika mvura ikauya aminoti vanovhara nei. Asi pachikoro paboarding vanhu vanongodya bota chete kuseni vabereki vanga variko vachiona pavisiting yevana vari kudzoka kumba vachingoti toita sei private kana kuti government iprivate vaziviswa here vanoona nezvedzidzo munzvimbo iyoyo. Ndo zvavataka kukumbira kubvunza pakuti toita sei hatisati enda kumberika tangopa kuti tati tiri kuzivawo zviri kuitika panzvimbo apa
mavideos mukaona kuti muchikoro mukobakevika district yese Eh? anditi mune hofisi inoona nezvedzidzo irimo ichokwa inzwai vabereki saka vabereki endai kumahofisi iwayo munoita sei munoripota kana kungosvika papolice station iri pedyo kungoti tiri kukumbirawo kanhamba Namba. dzekudistrict education muonewo chikoro chedu obva vauya kuzoita sei aipapo vana vakasarwara ma1 tinotenda Zimbabwe nekusarudza kwamunoita chimuti National FM radio nakutetekera kwamunoita aikona kamuti pasaka manyemwe rambani muri tenepo ticharamba tichikupasani kabzvirongwa bvinithamangisa gazi ndiro kaganyura turi kuru macho mataniko gogo kanyama maitinashe njenjenje akachibata chimuti papa Isabel pane chimwe chiri kupisa chamugada kuti turu kumuri yeZimbabwe ichokwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekufafadza nekutsodzura tiri kuitika matima senyika ino nyaya ndoda kutaura pana pamuri yeZimbabwe inyaya yakaitika mukati menzvimbo inoshevedzwa nezita rekuti ngundu kungundu muri yeZimbabwe pane musha uripo izvezvi musha wandiri kutaura nezvawo ndiwe vanhu vakatenga musha vari kutaura vari kuti musha uyu vane 14 years vakugara pamusha ipapo vachigara pamusha ipapo pane matambudziko nezvinhu zvanga zviri mukati mekuitika but vanhu vaisaziva kuti chii chiri kuitika chii chiri kukonzera baba vacho izvezvi ndo vazotanga kurwara but vari kushevedzera vachiti ndinonzwa kurohwa but vanondirova havandioni pachitanga kupedza kudaro iko zvinozvi vane tsika yekuti dzimwe dzenguva kana vakarara hama nevamwe vanhu vanotowanzwa vakushevedza vari panze vachiti vedu wei makandivharira madhozi ndiri panze ini ndiri panze but uri usiku baba varara mumba zvadaro vachibva vaenda kuvakuru vakati ndo zviri kuitika panzvimbo vakatanga iri secret zvinhu zviri kuitika pamba vanhu vachingoungana paukama hwavo pari pamba kusi baba vana vakadzi ngwana taivo vatatu ende pamusha apa vatori nemakicheni matatu nembahombe imwe chete yavakavaka varipo ipapo vana vavo vamwe vakatororwa vamwe vakaenda asi makore avagari vari pamba apa dza 14 years vaita musha wokutenga vari pamba apa iko zvinozvi zvakuitika izvi vachibva vakutaura kutaura kuti chimiro zviri kuitika but munhu akanga achigara pamba apa munhu akabva mukati menzvimbo iyi abva panzvimbo iyi mukadzi wake akafa afa iye achibva ati ndarwadziwa nemafiro akaita mukadzi wangu zvandakuita inini ndakuenda zvangu kudhorobha anga atoyarutsa vana ende vana vake vanga varipo 2 chete achibva aenda kudhorobha pamba apa haana kuzodzoka zvakare panga pasina munhu but yanga iri stand yake nokuda kwekuti stand iyi yagara makore akawanda pasina munhu vakuru vachibva pamunhu stand ende kubva zvava munhu stand iyi havana kudzoka hapana pavakadzoka vachiti sabhuku kana kuti mambo makapa munhu nzvimbo yedu vakaramba variko ikoko zvino zvaakuitika manje zvaakuitika pamba apa murume ndiye akutirondedzera kuti pandiri kurohwa inini ndiri kuona munhu akadai ndiri kuona munhu wakadai saka baba vaigara pamba apa pavakaenda mukati medhorobha vakazoshayika nematambudziko vashayika kudaro vaizivikanwa ari munhu akamboita tsaona achibva akuvara gumbo saka kana achifamba anoratidza senge munhu ari kukaminira ndirika ari kukaminira rimwe zuva vakawanikwa padhoo pamba pavo baba vabuda panze vaisiwa panze vachiti ndiri kunzwa kuti daenda panze uri kunzwa usarare mumba umu enda panze vakutonisa zvoda kuvhura dhoo mukadzi achiramba achiti usiku hakuna kwamunda sanga vakuita senge munhu akurohora chi akurohora pfungwa mangwana kuseni vachimuka vakaona padhoo pane simbi dziya dzinofambisa munhu akakuwara kana lese makumbo ake asuta zvakanaka simbi dziya dziri padhoo simbi ndedzani hatisi kuzivikanwa simbi usvika vachida zvekutobvisa simbi vakatisa kudzikomusha simbi ndedzani saka ivo vanga vakurondedzera manje kuti munhu wandiri kuona panapa akaita chimiro munhu akamboita chimiro chakaita sei vari kurondedza chimiro but vanhu kuona chimiro chiri kutaurwa ndechemurume aive muridzi wepamba apa hama ndo dzakagomadza kutora mashoko dzikati kokana chiri chimiro chachona panapa murume wepaakabuda haana waakadzoka akaratidza kuti iye ari kunetsa nestand iyi chii chiri kuitika so vanhu vakazoungana vaungana kudaro umwe mwana wababa ava ndiye akazotaura achiti mashoko achiti hongu ndisati ndafa muri kuzviziva here kuti kana imimi munofanira kuti muzoenda kumusha kana zvedhorobha zvoita sei zvakunetsai but payadhi papo ndiri kunzwa kuti pakaiswa sei pakaiswa munhu but handina kumbota sei handina kumbotaurwa naye asi murume uyu asati afa akaudza mudzimai niki vana vake kuti payadhi apo sababa ndine zvandanga ndakaita kana kuri kuti vanhu vazonetseka hameti kuripi mafaundi hamuna munofanira kushevedzwa kana mashevedzwa munoenda kwanhengi
ndiye anobvisa zvinhu zviri pamba ipapo ndakanga ndakatsigira ipapo. Mukufamba kwedu Tiri masiaiti tiri matikitiva, tiri masiaiti tiri matikitiva, mukufamba kwedu tiri masiaiti tiri matikitiva, tiri masiaiti tiri matikitiva. right. Veukama vachibva ungana vachibva taura nemwana uyu akati inini hapana chandiroziva ende zvokuda kugara kuno kumusha inini handisikwanise. Ndine dzimba dzangu dzandikatenga mukati meguta asi ndozvandakasiya ndaudzoroma kana muchiti murisangana nemashoko aya baba vakandotiudza isusu taisa mabhuku ndobva taisa mabhuku kuti ndakaenda kunonzi kwanhengi ndokwandikasimbisa musha wangu. Saka ivava ndakanzi imimi kana musingade musha kana kuti vana venyu vanoda kuzogara ipapo muchida kuzogara ipapo hamukwanise kugara pane zvinhu izvi munonotaura nemunhu uyu kana pane zvaanoda mubva mamupa then wazodi wozobvisa. Saka iko zvinozve mwana uyu akatotaura kuti akatoratidza bhuku rokuti nhamba idzi dzefoni idzi zita remunhu wacho uyu anogara kwakati kunzvimbo ikwakati. Zita remunhu riripo. Munhu uyu anogara kupi? Munhu anogara kuhwedza. Yes. Apo musha uri kungundu. Namba dzefoni dziripo. Vakamboedza kusifona ere munhu uyu mupenyu ere uyu? Munhu uyu mupenyu. Aripo ari kudaira. Vakatombofona foni inodavirwa but havana kutaura naye vachiti hatikwanisi kutaura nezviri kuitika toda kuti pazoita munhu andase achataura nawo. Veukama akatonzwa foni dziri kuita kuchibva kwaita vamwe vakapupura kuti ichokwadi tinotomuziva munhu anoita zvokubatsira musha wake uri kuhwedza but iko zvinozvi ari muHarare asi musha wake uri kupi? Uri kuhwedza. So baba ava vakapiwa pekugara pamusha pemwe munhu namanje vachiri kusangana netsaona nedambudziko. Kutouya kwenyaya ndo dambudziko rikusanganikwa naro ipapo. Ndo dambudziko kuti vanomuka vari panze. Vanomuka dzimwe dzenguva kana vachinonzi buda muno mumba enda panze but paunobuda panze vanoona pane macrashes emunhu anofamba nechi kana kakuwara makumbo uya but iko zvinosangana nesimbi idzi kana kuona 3 times vachiona simbi dziripo but vasingazivi kuti ndedzani. But kana vakuzotaura vachitaura chimiro chemunhu vanhu vari kuona kuti chimiro chemunhu ndechemunhu uyu akambenga achigara panzvimbo iyi but munhu uyu manje chiri kuwanisa ndechekuti waya achidzoka kubva ari mupenyu haana kumboyaya achiti makatora stendi yangu. Aiwa kana baba Isabel kana asina kudzoka pamusha asi pamusha pari pake vakuru venharaunda vanofanirwa ere kutora musha vachipa mumwe munhu? Ameno ipapa mukoma keve. Asi murume uyu akanga achitozviziva akatosiya achinyora tsamba ndokupa mwana wake kana mada kugara amufanira kugara pakadai so inini sababa ndakasimbisa musha wangu ndakaenda kuna nhengi zvakadai so ndo zvakunetsa ipapo. So vari kuronga kuti ivo vachitaura nemurume uyu vachaita sei vachakwanisa kuenda kumunhu uyu but vana ava neveukama zvakare vamwe vakutotera vachiti kana tichibvisisa zvinhu pamba apa hatibvise zvinhu izvi asi uyu aripo haana ukama nehama yedu. Okay, pakaipa. Mungaziva kuti akasimbisa sei pamusha? Chii chaakaisa? Chii chiri kupaka kuti munhu uyu aonekwa akarara panze dzimwe nguva nokupfapfaidzwa? Hatisati akwanisa kutaura nemunhu uyu ngoma kembe. Hatisati akwanisa kutaura naye kuti chii chaakaisa. Baba Isabel, pane meseji yambouya kubvaka kuna sekuru Thomas Doni Mufundirwa kuchitungwiza. Vari kubvunza kuti mushakabvu akazovigwa here? Munyaradzi. Aiwa ichokwadi muri yeZimbabwe ishoko iroro rinoti munyaradzi asati avigwa. Izvezvi angori mumuchari. Takambokumbira kuti kana zvichibvira veukama kunyanya vatakambotaura navo panhepfenyuro vanovaka sekuru vake kana vachikwanisa kutaura nemhuri yeZimbabwe vatipe mukana wekuti katitaure navo. Makambozokwanisa kutaura navo here? Handinazokwanisa kutaura navo but ndine mukana wekuti nditaure navo. Ndinokwanisa kutangira kubva kuna kuti ivo vakakundikana kuvabata tinogona kunobata ishe chifu wemunzvimbo iyi sezvo vakamboitawo nyaya iyi vokwanisa kutibatanidza nevaridzi vemhuri yemwana uyu tonzwa kuti nyaya yapapi. Ichokwadi tingafare chose kana tikakwanisa kutaura navo panhepfenyuro Zimbabwe ichinzwa kuti urongwa hwakamira sei huri kuzorodzwa kumushakabvu munyaradzi haasati avigwa. 0713938538 paka mondoro kubva kuChegutu topinda mumondoro inzvimbo imocherekaye chifungezi sabhuku ndiriza. Kuna mbuya vanogara vega kana kuti vanga vachigara vega vane makore anodarika 70 years vanga vachigara vega pamba mushure mekuti vane vana vakawanda vakashayika murume vakashayika kusanganisira ivo izvezvi vazofa. Takutaura nyaya iyo kuti chii chakaitika nematambudziko chakaitika mhuri yeZimbabwe ndechekuti mbuya ava
sezvo vachigara vega vakanodonhera mumugodhi mugomba riri pedyo nepavanogara napo but hapasi pamba kuri kunext. Okay. Vakatozonzwika ari masikati kuratidza kuti mukati mune munhu. Mbuya vasemunhu mukuru kuona kunge kwakushoma uyezve vachifamba netsvimbo. Vapinda munhu vati mune munhu vanhu ndokuzama kubuditsa munhu uyu. Munhu vachinomubuditsa mhuri yeZimbabwe wanike munhu uyu. Tsvimbo iyeya varimo mukati kudaro. Tsvimbo iyi yange yakatobatira patsafu dzigumbo. Yakatokrosa nepatsafu. Yakatoza kutobviswa nevanhu kubviswa vachibva vatakurwa ndobva vaendeswa kuhospital vaendeswa kuhospital ndobva vazoshayika nematambudziko. So ndichitaura nyaya iyi mhuri yeZimbabwe nevagara mukati menzvimbo iyi kuti vana vamai ava vakafa vakawanda kusanganisira nhamba yachona inogona kutosvika kana kuma10 zvokuti vakafa vanogona vakasara vanogona kunge ari mumwe chete kana kuti vaviri. Uyezve nguva yavagara nemurume wavo vaiti kana pachinge pafiwa kana nemwana wavo vaingoita nyaya dzavo vari vaviri nemurume pamba ipapo ndipo paingochera vobva vatoviga mwana wavo pasi mongozonzwa kuti mwana asipo uyoyo akashayika. Muri kuti gogo ava vakadonhera mugodhi wanga une mvura here? Wanga usina mvura. Ranga riri gomba vakanodonhera imomo vachibva vanobayiwa netsvimbo yavo. Ende vachibvunzwa ivo noti kwanzizvo ndanga ndichidzingirirwa nezvidhoma ndipo pandazotiza kusvika ndadonhera mugomba umu. Gomba iri riri panext pamba vaigara vari vega vari kuti ivo vanga vachitendaniswa nezvidhoma vachibva vabayiwa netsvimbo iye chibva yapinda mutsafu zvokutokrosa zvezvo kuti krosa nepatsafu kuti yakabaya tsafu ikabudira kuseri vakazovabvisa kusanganisa mapurisa achivedzwa ndo pakatozobviswa tsafu iyayo ndobvaendeswa kuchipatara vachisvika vachinofa ikoko. So vanhu vanga uri mukati mokubvunza kuti Zimbabwe zvidhoma zvinotoonekwa here kuti zvikakudzingirira unototiza. Ko iyo tsafu yakazobayiwa kuti yakatopinda kunobuda kuseri chii nenyaya zvakare yekuti vamwe vana vaifa vaitovigwa pamba ipapo sokuti ivo nemurume wavo ndo vaichera kaguva kavo votoviga mwana ipapo. Wongozonzwa kuti mwana asiri kuoneka panapa akatofa akatovigwa. Baba Isape, mungaziva here kuti mbuya ava nemurume wavo vakaviga vana vangani hama neshamwari dzisipo? Nambe kutora nevazikana vagarisana kutora 3 vaitochera vega guva voviga hama dzisipo. Makuva evana ava anotoonekwa mujinga memba ipapo. Hama dzaiti kudini mushure mekunzwa mashoko aya? Kungati kudini ngoma KB? Aiwa Baba Isape. Vana wake. Kana unowana sei simba rokuchema pamwe chete nokuviga mwana wako Baba Isape? Kune vanhu vari munzvimbo mukoma KB wokuti kungosvika kuti mamukasei munogona kusati mamukasei nezvamunenge muchiziva. Pamwe pane zvamuri kuhwandisa muri kuti kudini nyaya yekumhondoro asi amai ava nemurume vaityisa here? Vanhu vanoti vaityisa. 0713938538 muri kuti gogo avanga ma70 years ende vaigara vega. Saka muri kuti hapana here hama yakadaka kuti iendese mwana wayo kunogara nagogo? Hapana, kusapatorera umwe pane kunonga ichiro nevana 2 kana 1 atori mupenyu but hapana ida kuenda ipapo. Zimbabwe vari kumhondoro kuti munochibata tibatei kani ngatifambe itese. Gogo vaitiza vaimhanyiswa vaitendaniswa nezvidhoma vachibva vanodonhera. Pamwe pane vanozivawo zvidhoma zvinotodzingirira kutochora senge bhozha ari kukudzingirira kumashure uku. Baba Isape, regai timbopinda muchitoro nevasabwera veduka veHinbugs, the future of money. Mushure mezvo tozotora kanhare kubva kakuvadiwa vateereri manyama tinzwe kuti vanoti kudini kokubudikidza kane ichi chekumhondoro. Ai Zimbabwe alright. Musati madaruka update munhu uya mati wekufira mumunda wematomatisi nemakabheji tine vasawira vedu vakawanda vada kutengesa pfapfaidza ichimwe ichokwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfaidza nekudzidza kuti matima nawase nyika ino paka chiweshe chiri kuti tani bindura matepatepa chifine gomo. Right. Nzvimbo iyi ina sabhuku ane madzimai 3 aine madzimai 3 gore rakapera akabata mukadzi mukuru nechikomba nyaya ikaendeswa kwa mambo ndokubva yatongwa. Chikomba chine zvachakanzi chibhadhare. Mungaziva kunzi kuti chikomba chakanzi chibhadhare chi? Handinazozvitora zvese but hachina kupedza kubhadhara. Okay. Chine zvachakaita but hachina kupedza kuita sei? Hachina kubhadhara. Mukufamba kwedu tiri vasira
aiti tiri matikitifa, tiri masi aiti tiri matikitifa, mukufamba kwedu tiri masi aiti tiri matikitifa, tiri masi aiti tiri matikitifa. po rikiti bvu. Sabhuku vakabata sei mudzimai wavo nechikomba last year? paka pachitori neumbowe zvakakwana zvese kutoti chikomba chakatoenda kunotongwa chakatobvuma chikamirira kuti sei kubhadhara. Chakabatwa mafoni here, red handed here, baba Isabel. Chikomba chakabatwa red handed. Okay. Mune imwe nzvimbo chichitoita zvinhu zvacho. Zvino mambo vari uku koma KB, mambo negomo vanotonga ka? Vanotonga. Vanotonga. Takambosvika ka? Vanotonga kari mambo negomo. Mambo negomo uyezve mambo negomo vanoti ukabata mukadzi wako nechikomba, iyeye mukadziwo zvakare anditi watorera murume furu kune mumwe mukadzi watotorera futi murume anobhadzirawo futi. Yes. Mambo vanotonga ava. So sabhuku iko zvinozvo handii gore rapera zvikaitika izvo chikomba china kupedza kubhadhara gore rinori ani vakadzitirika izvezvi sabhuku ndobva abata zvakare iyi yakabatwa pakutanga yenumber 1 iyi ndava hosi mutuka dzese. Izvezvi ndobva abata futi number 2 nechikomba sabhuku. Nyaya yakunetsa mukomba KB ndeyekuti chikomba chabatwa nenumber 2 zvakare ndicho chikomba chiya chakabatwa nenumber 1 gore rakapera zvakare. Chikomba ichi chinogara kupi? Chinogara muarea iyoyo, chiri kuramba chichingorova vakadzi ava. Wone mukomba KB, vakadzi ava murume wavo i1, chikomba chavo futi i1. Saka sabhuku iko zvinozvi abva ati shamwari tisati yataura yemukadzi wechito uyu unofanira kutanga wambopedza kubhadhara yemukadzi. Baba Isabel, sabhuku vari kubata madzimai ake nechikomba papi vanenge vari papi? Iko zvinozvi akatobatwa mafoni achitoratidza kuti vane zvavakanga vatoita. Okay. Vatopedza kudhara. Right. Chikomba chiri 1 kubvunza hapana mashoko achataura ende zvitooneka kuti ndizvo. So sabhuku akuti kuchikomba shamwari onaka last time ndakakubatira mukadzi mukuru hausati wapedza kubhadhara. Saka iko zvinozvi tisati taura nyaya iyi ndikukumira mbotanga wapedza bhadhara yechi yekutanga. Saka vanhu vari munzvimbo manje vakuona sokuti sabhuku vanenge ane project ya ende mukadzi wavo kuti vari kumuda. Tiri kukumbirawo kare kuti munyudze gejo mutsvage kuti pakutanga chikomba chakanzi chibhadhare chii chikazobhadhara chii. Ndogona kutopedza pana patatowa nezvo. Handiti uye zvakare sabhuku ava vakura sei? Sabhuku iko nogona kunga vari kuma 55 to 60 years. 55 to 60 years. Chikomba chiri kuma 35. Mfano wechidiki. Baba Isabel, mudzimai maiguru ndiwo anonzi chi vahosi vakubatwa nechikomba pakutanga vari kupi? Varipo bamba. Havana kurambwa. Vachiripo. Okay. KB Nabhozho, ndimi vanhu 2 chete vanotenderwa kufonerwa nemadzimai evanhu. Musandipikise, ndinonzi Shepherd Maker, ndiri kuKariba nhasi ibirthday rangu, ndidaidzewo kakatatu. Anonzani? Shepherd Maker. Kukariba uko. Happy birthday to you. Rikiti bvu. Saka asati aendesa nyaya kuna mambo kuti chikomba ichi ndachibata. Izvezvi panyaya iyi asati aiendesa kwa mambo. Okay. Ichokwadi muri yeZimbabwe vakawanda vari kubvunza mukomba KB kuti kana nyaya yaita sezvizvi munhu ari mumwe chete ari kuita izvozvo mumba, sokuona kwenyu muri kufungidzira kuti ichiri mhosva here kana kuti munhu yakatopinzwa mumba? Ndosaka tiri kukumbira kakubva kuwadiwa vateereri kuti vatibatsire panyaya iyi. Anditi aunza nyaya ndiani? Vagari vemunzvimbo vati takuona sekuira vebusiness. Hanzi na Francis Kandiado ari muCBD ntaundi umu dhorobha panamba 76 Cameroon Street. Vakadzi vari pabarika vari kuudzana kuti chikomba asinawo.
ndosaka vari kuchida vese. Ndinonzi Francis Kaniado CBD 76 Cameroon Street. Iyo yachona iyi inenge iri chii? Chikomba yeArsenal. Kopa vari Sabhuku. Ichakubva mukurohwa ndeipi. Ine nhoroondo yekubva mukurohwa. Yakarohwa dzakawanda 82 paaggregate nezviri Chelsea. Chelsea. Mandirikwa kune inonzi chiko iyi. Ipi? Bodo kwese. Bodo Glimith. Yakarohwa 5-0 but it was 5-3 paaggregate. Aggregate anenge airi nani. Aiwe. Otatu 12 ndopafika ndawe pari manje tinenge katine vasawira vedu ve1 Electronics. Okay, regatinzi hanzi KB aita seiko. KB naBocho vakadzi avo vanodherera nechikomba chavo ngavaende vanogara kuchikomba chavo. Sabhuku ngavapepuke vachafira mahara. Ndinonzi Violet Mafigu paDZ3. Babisa Beo. Papa. Wabatwa uri chikomba. Wabhadhariswa. Wodzoka zvekare ka same family iyoyo. Neumwe. Chii chiri kuitika? Chakatiza kungoti kuenda pane umwe patimba imwe chete. Okay, asi musadaro. Masabhuku shuwa. Ndifungai Michael Kamutimbe pachitungwiza Unity G kumakoni. Tingati Masabhuku here. Aiwa noti Masabhuku. Aiwa hakana. Ngatimbobvisa usabhuku right. Ngatimboisa munhu. Baba vanechi barika. Madzimai matatu. Wobata mudzimai wokutanga nechikomba. Anditi chobhadhariswa. Next year. Wobata umwe mukadzi nechikomba checho futi. Chii chiri kuitika? Kuti Sabhuku vari kufamba nemantra yedu here kana kuti? Kana kuti chikomba ndochiri kudherera. Okay, 0713938538 kana 0789600748. But fedha rasimudzwa irika Sabhuku avo vari kubuditsa bhegi chete. KB naBozho itapfo kuna Mainosa Addington Pukanya Alec Gweja Nobert Chabeta madzibaba Denford Chari okay madzibaba Denford Chari madzibaba Matthew Chiwara Shekman Matono Tinashe Gotora tasvika kare koga Victor Katiyo Mr Intelligence Kelvin Jwawu Johnny Ekes London British ngaipe ndinonzi madzibaba Denford Chari pa Glenara Estate. Tinotenda 0713938538 kana 0789600748. Kuti yataurwa na Sisi Rosemary ndiyo. Okay. Iyo alright. Okay. Iyo ya Sabhuku iyo pane nyaya apa. Ndati inini pane nyaya apa. Sabhuku vakatema dzavasingasvikire icho chikomba. Hei iwe titire mushe uri kujairira ziso rehurumende kumadzimai ayo. Iyo yatova katagi timu manje. Sabhuku Basopo ini zvemujoro muchazvirega. Joshua Mazadza mukomana weChidindo Nganga paBroadway pana Wishdon. Mukadzi wekutanga akabatwa nemameseji mufoni. Ikabvumika. Wechi2 pane pavanga varatidza panga plana kuti vari kuenda. Saka sekuru vemurume vaitoenda ikoko. Message yakatosendwa ichitonzi shamwari tiza sekuru nenge vari kuuya neikoko. Saka vese vakabatwa nemameseji. Pamudzimai wokutanga chikomba chakabvuma. Anotaka kubvuma mukadzi ka. Ndio anotaka kusiwa mukona. Saka vakadzi zvese vari kubvuma havo. Vane mhuri here nemudzimai wokutanga? Vakadzi vese vari pavatatu vese. Sabhuku ane mhuri nawo. Aunza nyaya vagari vemunharaunda kuti mukuru wedu hatisina chinyemera. Chiremera chabuda. Chiremerera chinopera. Chinopera sei uchitaura nevanhu pamusangano. Ende unozotonga sei vamwe kana vakauya nenyaya yakafanana naiyo. Amake kana vete paNewlands. Kwanzi namailenso unopera power. PaDZ. Kwanzi unopera power. Ichokwadi. Dai KB ndatsamwa na ambuya avo vaudzei ndiri kuya ikoko mangwana. Ndinonzi Albert Dzakatira pakuwadzana. Ndofunga ukudzo tuchazoona. Ndawe zadiyana. Okay, vanatezvara muri kuti kudini mukoma kanyemba naBozho Masabhuku vese. Mukoma KB
naBhozho masabhuku vese vari 3 chikomba okay handisi kunyatsa kuinzwisisa sabhuku tiri pamhepo kani chiko sabhuku ari kupisa mameseji KB naBhozho muri sechimuti cheNational FM chakusvitsa varoi hanzi chakusvitsa varoi fambi nemhondi palockdown NSC Kanyongo paHatfield fambi varoi nemhondi vakupinde palockdown nokuda kwechimuti Kanyamba naBhozho murume wokutora madzimai asabhuku ari kuita revenge. Zivai kuti masabhuku ndo ari kunetsa nekusanzwa kutsurwa kwavari kuitwa, saka kutora vakadzi vake ndo hanzi ndo murango wavo. Hanzi ari kurevenge murume uyu ari kumirira vamwe. But mukadzi wemunhu haabati. Aiwa, mukadzi wemunhu habatwe. Chero kukanzi magetsi, chero kukanzi zvikwanisiro, chero kukanzi kudii, kana ari munhu ane stembi yomwe munhu chete, siyana naye. Unochema mangwana. Kana sabhuku vasina project yavari kuita nemadzimai. Kana vasina project ngavatore matano. Ngabatise taite neminister 12 baba Isabel para chinango chiri kushoka nenga moto chamukafuna kuti chifike kufamily ya dziko ra Zimbabwe. Icho kwa dimbo ya Zimbabwe ndamboda kuchisa pasi mukoma kebindi kana kuti aziti kana unoda kubatsirwa chikonzero pane zvimwe zvinhu zvinosvibisa nyika asi zvinoda kuti vanhu vagare pasi vawirirane mushure mekuti nyika inozvairi munonasa kuti president kwavari avakwanise kuti pese pese vaone but vakabva vaisa makurukota maziso. Of course, ziso rangu vanoona masabhuku, ma-MP, ma-councillors, ma-chief, maziso ishokwadi anokiswa nemutungamiriri wenyika kuti handingakufambika ndichikotenderei wese makuriro akaita nyika nemawandiro akaita vana vavo azviite. Ndine nyaya mhuri yeZimbabwe inoda kuti ibatsirwe. Nyaya iyi iri kunzvimbo yekuchimani-mani kwachipi Mutambara, sabhuku kuretu. Kana ndichitaura nyaya ndinzwisisei. Nyaya iri kuchimani-mani, chifi Mutambara, sabhuku kuretu. Nzvimbo ine murume akarora mukadzi wake achibvagara semhuri. Kune muroora akafira mumba. Akafira mumba mushure mekungorwarawo kana kuti pane zvaitika zvatisina kutsoka zvakadzikarara. But nyaya tiri kudzingirira ndo nyaya yavo nekuti rufu mutongo waMwari. Ishokwadi. Muroora afira mumba. Vanhu vakaudza mapurisa. Mapurisa vakatora mutumbi ukaendeswa kumochwari. Vaendesa mutumbi kumochwari. Ava vachibva vakaenda shoko kuhama dzemukadzi. Hama dzemukadzi dzinobva munzvimbo yekuhwedza. Apo rufu ruri kupi kuchimani-mani. Kufa kumusha kwakaberekwa mukadzi uyu. Hwedza Chigondo. Madzibaba Simba ndirika kuchawa. Aiwa chawa abve kuhwedza anobva kwachihota. But kuChigondo ni kwa mdhara wangu kwa mdhara dire. Kwa mdhara dire ndirika. Right. Zvadaro mhuri yeZimbabwe. Vakaendesa mutumbi mapurisa kumochwari. Right. Mutumbi waendeswa kumochwari. Vakawirira mune zvakanaka zvikanzi hazve posti muti munhu ngaite sei ngavigwe. Mutumbi uchibva wadzorwa pamba. Mutumbi wakadzoka pamba musi wa 21 Zimbabwe. Mwezi 21 February. Mutumbi wadzoka pamba. Nguva ndovharacherwa. Kofi ichibva iyi gadzirire kuti muroora aitise mutumbi uite sei uchengetwe. Vari pakati pekuda kwemiliyoni uchengeta mapurisa paka vabva vapindira. Mapurisa basa ravo kutsvaga zviri kuitika. Yes. Ndo basa ravo. Vakomana vemakepi, vakomana vemabhandi havagari pasi chikonzero ndikubasa kwavakaendarwa. Anditika gara ipapo. Yes. Gara ipapo. Kuti chikonzero anditika. Zvikanzosavika mutumbi. Yes. Zvadaro. Chakaitika ndechekuti mutumbi wakabva watakurwa. Kuseka namuri gari yatutara nerufu mukoma KB. Ndobva watakurwa mutumbi. Ane wake anotofa naye. Ane wake anotofa naye. Anotoona naye. Inzwa mhuri yeZimbabwe. Mutumbi wakabva mapurisa vakasvika pamariro vachiti kudini? Vachiti tine nyaya tiri kunzwa kuti rufu rwemunhu anogona kunge akapondwa. Saka takutora munhu utumbi uyu
unofana kuendera kuchi kumochwari unoitwa postmortem ndizvozvo anditika ndobva wadzokera nemutumbi pambapa guva ranga racherwa okay pambapa coffin ndibva rasiva riripo ko mutumbi wangu siri mukofini here papa mapurisa vakatakura neravo okay rakanga ratengwa rerekasara pamba zvadaro mhuri yezimbabwe ndobva panoitwa postmortem ndichitaura nehama dzekwakarorwa murume uya mukadzi uyu akafa dzinoti idzo postmortem inobudisa result yekuti mufi panga paine bp 1 2 akadefaulta mapiritsi okay pane mapiritsi aimwa akagumire parodi asina kuzopedzisa kumwa ndo zvabuda kupi kupostmortem hama dzemukadzi vane zvavakatotaura kuti da kuripwa yenyaya yemombe ndokubva vapihwa vachibva varipwa kudaro vachibva kupostmortem hama dzemukadzi ndokubva dzatora mutumbi akadzi kanaka kuhwedza kuya kwakacherwa guva kuya kune kofini ndobva zvasara zvakadaro kutaura kune kwatiri kuita mutumbi wakatovigwa kuhwedza kofini neguva zvakashama zviri kwachifu mutambara kuchimanimani ava vakanyarara vari kufonera vanatezvara toita sei ko mutumbi wafana kuvigwa ende kuno kuguva murizoti rakacherwa toita sei vanatezvara kuchiedza kuti zvedu isusu nemwana wedu takatoviga takapedzeswa tizivi nyiko toita sei ko vanatezvara sei vakazotora mutumbi vachienda nawo kupi kuhwedza anditi mwana anga akaroorwa iroyo akaroorwa aifana kuvigwa kuchimanimani saka ipapo manje avo vari kuti tingogere izvo zvine guva rakashama tigere nekofini ratakatarisa riri mumba macho zvakare memukadzi uyu hamuna kutsvairwa chivano chinoti varipo hama dzinofanira sei kutsvaira vari kuti zimbabwe tibatsireiwo toita sei guva kubva musi wa 21 rakashamira nyika kofini kubva musi iwowo ringori mumba vanatezvara tikataura navo vanoti zvedu takapedza ko vakuru venharaunda vari kuti kudini ipapo ngoma kb vakangonyararawo vaiva nenyaya idzodzo vakuwasha vakaenda here kuna sabhuku vakaenda here kuna mambo vakati ndo mamiriro akaita nyaya kwandisiri kuziva ndi kuna sabhuku kuna mambo but sabhuku nomuvhileji makeka ari tozviziva sabhuku izvo kune gore rakashama but akanyararawo ayuka but sabhuku anofana mutungamiriko anofana kutora nyaya anofana kupiwa nyaya but oneka mukoma kb kubva musi wa 21 nanhasi nyaya iri muvhileji make dai yeuraya vanhu dai vhileji yakapera but iwo vakosha vanodi kuenda kwasabhuku ndo patisingazivi kuti vakamirirei vanodi kuenda kwamambo kuti baba tauya nenyaya yedu takashayikirwa munozviziva vanga vaendesere mhere kwasabhuku nekwamambo obviously kana mafiwa muvhileji mhere dzinoenda right hakuna munhu anochemwa munzvimbo pasina kuendeswa chii pasina kuendeswa mhere okay takafirwa munozviziva asi mutumbi wakazotorwa pachifungidzwa pane chikiribiri chakaitika pamufi vakaenda kupostmortem asi vanatezvara vakazotora mutumbi vakaenda nawo kupi kuhwedza isu tanga tachera guva tanga tatenga kofini ende pakatengwa guva pacherwa guva nekofini vana baba vacho vacho ripo vese vakamirira kuti takuita sei takuviga polisi ichibva yasvikira munhu wese aripo vekumukadzi nevekumurume ko wai vachizobva kupostmortem vakakunaka kupi kuhwedza mukuwasha akaendere pakaradzikwa mudzimai wake ana anga nemhuri yakakura sei funga ngani vana 2 okay regai tizonzwa vadiwa vateerere kuti vanoti kudini kubudikidza neichi chehwedza batanidzire chimanimani timbopinda muchitoro timbotengesa tiri kubwerera tsopanopa dimuri yezimbabwe ndirimo ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfaidza nekutsudzura dziri kuitika matima nawo senyika ino ndinenge ndakadzipata ndakadzipakata muri yezimbabwe paka mondoro kubva kuchegutu topinda mumondoro inzvimbo imocherekaye chifungezi sabhuku ndirisa kuna mbuya vanogara vega kana kuti vanga vachigara vega vane makore anodarika 70 years vanga vachigara vega pamba mushure mekuti vane vana vakawanda vakashayika murume vakashayika kusanganisira ivo izvezvi vazofa taakutaura nyaya iyo kuti chii chakaitika nematambudziko chakaitika mhuri yezimbabwe ndechekuti mbuya ava sezvo vachigara vega vakanodonhera mumugodhi mugomba riri pedyo nepavanogara napo but hapasi pamba kuri kunext okay vakatozonzwika ari masikati kuratidza kuti mukati mune munhu mbuya semunhu mukuru kuona kunge kwakushoma uyezve vachifamba netsvimbo vapinda munhu kuti mune munhu vanhu ndokuzama kubuditsa munhu uyu munhu vachinomubuditsa mhuri yezimbabwe wanike munhu uyu tsvimbo iyeya varimo mukati kudaro tsvimbo iyi yange yakatobatira patsafu dzegumbo yakatokrosa nepatsafu
yakatoza kutobviswa nevanhu kubviswa vachibva vatakurwa ndobva vaendeswa kuhospital vaendeswa kuhospital ndobva vazoshayika nematambudziko. so ndichitaura nyaya iyi mhuri yezimbabwe nevagara mukati menzvimbo iyi kuti vana vamai ava vakafa vakawanda kusanganisira nhamba yachona inogona kutosvika kana kuma10 zvokuti vakafa vanogona vakasara vanogona kunge ari mumwe chete kana kuti vaviri uyezve nguva yavagara nemurume wavo vaiti kana pachinge pafika kana nemwana wavo vaingoita nyaya dzavo vari vaviri nemurume pamba ipapo ndo paingochera vobva vatoviga mwana wavo pasi mongozonzwa kuti mwana asipo uyoyo akashayika. Muri kuti gogo ava vakadonhera mugodhi wanga une mvura here? Wanga usina mvura. Ranga riri gomba vakanodonhera imomo vachibva vanobayiwa netsvimbo yavo. Ende vachibvunzwa ivo noti kwanzizvo ndanga ndichidzingirirwa nezvidhoma ndo pandazotiza kusvika ndadonhera mugomba umo. Gomba iri riri panex pamba vaigara vari vega vari kuti ivo vanga vachitendaniswa nezvidhoma vachibva vabayiwa netsvimbo iye chibva yapinda mutsafu sokutokirosa zvezvo kuti kirosa nepatsafu kuti yakabaya tsafu ikabudira kuseri vakazovabvisa kusanganisa mapurisa achivedzwa ndo pakatozobviswa tsafu iyayo ndobvaendeswa kuchipatara vachisvika vachinofa ikoko. So vanhu vanga vari mukati mokubvunza kuti Zimbabwe zvidhoma zvinotoonekwa here kuti zvikakudzingirira unototiza ko iyo tsafu yakazobayiwa kuti yakatopinda kunobuda kuseri chii nenyaya zvakare yekuti vamwe vana vaifa vaitovigwa pamba ipapo sokuti ivo nemurume wavo ndo vaichera kaguva kavo votoviga mwana ipapo vongozonzwa kuti mwana asiri kuoneka panapa akatofa akatovigwa. Baba Isape, mungaziva here kuti mbuya ava nemurume wavo vakaviga vana vangani hama neshamwari dzisipo? Namba yekutora nevazikana vagarisana unotora 3 vaitochera vega guva voviga hama dzisipo. Makuva evana ava anotoonekwa mujinga memba ipapo. Hama dzaiti kudini mushure mekunzwa mashoko aya? Kungati kudini ngoma KB. Aiwa Baba Isape. Vana vake. Kana unowana sei simba rokuchema pamwe chete nokuviga mwana wako Baba Isape? Kune vanhu vari munzvimbo mukoma KB wokuti kungosvika kuti mamukasei munogona kusati mamukasei nezvamunenge muchiziva. Pamwe pane zvamuri kuhwandisa muri kuti kudini nyaya yekumhondoro asi amai ava nemurume vaityisa here? Vanhu vanoti vaityisa. 0713938538 muri kuti gogo avanga ma70 years ende vaigara vega. Saka muri kuti hapana here hama yakadaka kuti iendese mwana wayo kunogara nagogo? Hapana, patorera umwe pane kunonga ichiri nevana 2 kana 1 atori mupenyu but hapana ida kuenda ipapo. Zimbabwe vari kumhondoro kuti munochibata tibatei kani ngatifambe itese. Gogo vaitiza vaimhanyiswa vaitendaniswa nezvidhoma vachibva vanodonhera. Pamwe pane vanozivawo zvidhoma zvinotodzingirira kutochora senge bhozha ari kukudzingirira kumashure uko. Baba Isape, regai timbopinda muchitoro nevasabwera veduka veHenbugs